Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndikudawo advice inobva kumhuri yeZimbabwe. Murume uyo wandiri kufambidzana naye iye anoita zvekuba, saka akandiudza kuti vanopota vachienda kuMozambique, uye zvekare takasanganawo muno muSouth Africa. Basa rake raanoita nderekuti vanotageta vanhu vanobva kuZimbabwe vanenge vaine mari, vanovabira motikari dzavo, uye zvekare kunyangwe vakazongosanganawo nevanhu kunyangwe zvikanzi vanenge vari vemuno muSouth Africa vanovatageta zvekare, but ivo vanowanzo kufarira kutageta vekumusha nekuti vanoti ndo vari nyore kuvatorera motikari dzavo, uye zvekare nekutokidnepa nekuvatorera mari dzavo. Saka izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndaona pfuti mumotikari make. Musi wacho iwoyo akauya kumba kwandinogara kumaflats. Makuseni ndakamukerawo iye ainge akarara, ndikabva ndati ndomboklinawo motikari yemurume. Kwamana chindakati ndiri bhizi ndopandakabva ndaona kuti pasi pepassenger seat painge paine pfuti, uye zvekare ndakabva ndaona mablood stains kubhuti remotikari. Ndakamubvunza akabva anditi damn it, but let me just tell you the truth, ininiwo basa randinoita ndiroro rekuti ndinoita zvekuhijeka, kukidnepa vanhu, kubira vanhu motikari dzavo nekupindira vanhu mudzimba. Saka ndozvakandiudza mukomanashi. Handizivi kuti ndoita sei, ndoramba ndichifambidzana naye here. Kundichengeta anondichengeta zvekuti even my ex ndakatoona kutoti ndaitotambisa nguva pandainge ndichiri naex wangu. I just want your listeners to advise me, what am I supposed to do? Ndiri kutodawo help, please, ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. So on the issue yekuMozambique akabva achizondibuditsira chimwe chuma, but chuma ichi I don't know how to describe it. Akandiudza kuti chuma ichocho ndo chinomuudza, uye zvekare chinomurotesa kwaanenge achifanira kuti ange achizoenda nevamwe vake, uye anoti hanzi vanopota vachienda mugomo. Saka mugomo imomo hanzi ndo mune umwe murume uyo wavakanovigamo mugomo imomo. Mushure mekunge vabva kuMozambique vakanzi vaifanira kuti vange vachihijeka, vakahijeka umwe murume ndokubva achizofa. Paakafa hanzi vakadhiraivha naye vakaenda nemutumbi wake mugomo, vakanomuviga mugomo. Saka hanzi vanopota vachienda ikoko panzvimbo pacho apo pavakafushira mutumbi wake, vanobva vazodira ropa, uye zvekare vanonocheka huku dzavanodya dziri mbishi. Akati izvi vanofanira kuti vange vachizviita 4 times a year. So ndozvaakandiudza munhu wangu wandiri kufambidzana naye. Handizivi kuti ndoita sei. Kundichengeta here? Aiwa, anondichengeta. Kwandakabva kumashure uko ndaiva munhu aigara achingotambudzika nguva dzose, but iko zvino zvindava kutoonawo kutoti upenyu hwacho hunenge hwava senani. Ndodiko? Ndodzokera kunhamo here? Please help ASAP. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Makadii nyumba reZimbabwe, ndikutsvagawo rubatsiro. Ndazwa nekufamba nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri musikana kushandisa, handisati ndamboroorwa, handisati ndamboita basa remusoro, degree ndinaro. Ndikaita interview hapana chinobuda, unogona kuguma kushanda mabasa emumba. Saka ndakangokura ngori mwana uyo wekuti kusaidhi kwababa hama dzaiwewo pamba, kubva ndiri mudiki, ndiri munhu uya wekuti pakauya munhu ane mushonga ndaitotaura kuti iwe mushonga ndomukurashandisa. Ndakangokura ndisina hama dzainyatsondida zvokudaro, because vaitongosvika ndobva ndati mauya nemberi menyu. Pahama dzababa vana mbuya vomboti une mudzimu mukuru uri pauri zvombodii. Ndomukuru wandakaita hope, ndaingorara ndichingovhunduka, ndombofambwa neni zvomboita nani. Saka
4 years ago, 4 or 5 years ago, ndangotanga kungonzwa mudumbu. Mumbu maingorwadza kusvikira pakuti ndakaguma ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndakasvikira kuna mai angu. Tagara mari dzemaoperation ndobva ndazoona hama yakandibatsira ndobva ndazooparetwa. Asi chakazonetsa manje, before operation mai vangu vakarakidza kuti ine umwe munhu wandasati ndamboziva kuti ndizvo zvavari. Vaingomuka ndikati ngatifambei, hotaiwai sine chechi yatinopinda isingabvumidzi zvekufamba izvi. Ndopatakatanga kunetsana namai vangu ipapo. Even before ndarwara ndandiri mwana uyo wekuti ndaingoti chechi yamunopinda haibvumidzi zvekufamba, but ini hope ndinorota hope dzemaspirit husband. Ndinorota ndichirwiswa kuhope vamwe vanhu vacho ndinotovaona. Saka kana mati chechi haidi kufamba life yangu yakadai. Ezvinezvi ndatopfuura 30 years handina murume handina mwana handina basa. Muri kufungei nesituation yangu? Vaingoti zvichaita. Saka vakarambana nababa. Yangu yakareba ndichangotaura pavacho pari kundidzodza. Saka havaonani nababa, baba vari kwavo, mai vari kwavo. Vakazorambana ndane 25 years. Tikafamba paya, zvakazenge zvakuti ndikafamba vamubatsira anonditora pasaidi ondiudzoti mai vako rega ndikupe zvandichakupa uchanozvionera, achataura ega. And for sure pane zvaiitika kumba. Tikafamba namama. Ndikakumbira back to sender kune munhu akutibatsira mama vaipopota kuti hazviti kukumbira back to sender. Wosvika papauri zvikaenda pane munin'ina wako. Because takangobarwa tiri 2. Munin'ina akatoroorwa ari kumurume. Ndakamusiya ne6 years atone vanhu. Ndobva chatanga chekuti vakandinzwa ndichinamata ndichiti Mwari ndokumbirawo imba, ndokumbirawo vana. Mai vangu vaipopota kuti vana nemurume unozvidazve vana nemunin'ina wako ndivo vana vako. Saka takazogara namama pamba paya tisachawirirana. Nekuti paunonamata uchikugama takurara, vanenge vachiteerera kuti uri kunamata kuti chii. Vozotanga kuzokuvhurumutsa. Kusvikira mumwe musi andiudza nemuromo wavo kuti mwanangu ndakakuvenga. Mavengero andakakuita ndotokumbirawo Mwari kuti ndikude nekuti uri dofu, ndotoshaya kuti chikoro chacho wakachipasa sei. You are very slow. Vakada kutanga chekuti svondo raisapera, vanenge vachiti nhumbu yemunin'ina wako waiya ndakaona ndikuzvara a great person paya. Ndaidiwa nevanhu. Ozotanga kungoti saka iri nhumbu yangu yavasingatauri. Vachingoti ndiyo ye-great person. Kwene yangu ndeye munyama here ndeye madzonzo. Kubvunza nomushaya. Pakandiudza kuti ndakakuvenga ndotokumbira kuti Mwari ndikude. Ndakavabvunza ndikati ndine here randakakutadzirai? Vakati aiwa. Chii? Vakati uri dofu. Ndobva ndazongozvigamuchira ndikati zvamai ava ndikaramba achitarisira kudiwa panapa pachisina. Ndaoparetwa ndadzoka kumba. Mumangu manga muchibereko mangu manga mune mapundu 30. Dokta akavhunduka wakati ndazama kupisa zvese. Ndopandakaenda kunogara nemurume womunin'ina wangu kuHarare. Murume womunin'ina wangu handiti hoya. Ndasvika paya ndagara zvaingodaro. Munin'ina aiti akaudza mama akati mwana wenyu kunoko. Because zvazvakuita manje ndairohwa nefoshoro musoro. Chinhu checho uye zvachichaita inini ndinenge ndakatoita paralyzed. Ndakatodziziva ndakadaro handimuvhi handidii ndomuka nchirwara. Handidyi handifambi. Saka munin'ina aizoti zvino zvawarara pano kwamurume wangu akakuona wakarara zvinozofamba sei. Saka ndaitongoshingirira ndokubva ndamuka. Ndomuka kudaro handisi kuona ndakavharika nzeve ndichinzwa musoro. Maziso ndinichiona ndine nditoririmba kunge munhu ane chadzimira. Handigoni kumira, handigoni kugara. Ndichange netsono mudombo. Saka zvakazongoramba zvongoitika. Mai unobva fona ndanzwa kuti waita matax zvauri kunkwasha kwekusanyazi. Usaramba ukarara ubatsira umwe basa.
Ndikati ndifambe, ndaingobvawo pamba pemunyin'ina ndoti kunotsvaka basa. Uchisvika pane munhu anobatsira mai vangu vanogona kufona. Kana rimwe zuva akaita 16 missed calls. Akazondishaudha akandituka kuti wanga uri pai. Ndikati zera rangu ichiri zera rekuti ndapfuura 30 years. Wangu murume handina mwana, handina basa, handina chinhu chekuti munogona kutoona kuti ndiri mwana makasafira. Asi mungandifudze muchindifurufusha zvokudai, ndobva ndaona kuti hazvisi kushanda. Mai vangu vaiti vakakufonera kuma1 usiku, kana tungopa example, unoita attack, chinhu chiya chinobva chauya. Pandakaoparetwa baba havana kuuya. Baba kuchipatara chandaiva ndiri nepai vaiva vari panga pari padiki pekuti ndingapa distance yekuti pamwe cheguta Harare. Asi havana kuuya, vakangoti havana mari basi. Pavakaudzwa foni yakanga iri paloud, hanzi akaoparetwa nezuro here kana kuswera nezuro hachazivi. Zvikanzi mupenyu, hanzi kanzi ararama, zvikanzi hanzi haana kufa. Munin'ina akatozotiza nefoni nekuti mashoko avanga vakutaura anga awandisa. Hanzi ndosaka mukoma wako achitanga asina kukwana. Mazipundo aya akabvisa mudumbu ndo akazara mumusoro make. Ndobva ndatoona kuti kuna baba makata. Kumunin'ina kunogarika sei iye achitya kuti ndinozoonekwa ndakarara nemurume wake. Kuna mai wese. Saka ndakazoguma ndaona kuti nyaya yangu iri kundiremera, ndobva ndatiza pamba. Ndakangoti ndaona basa ndobva ndangodisappear. Ndobva ndaona ndikararama ndichitaura namai hazvishande because pavanotaura newe unoita attack. Mumwe musi vakanditi, do you know kuti ukagumbuka chinhu ichi chinouya? Ndikati saka kana muchizoti ndikagumbuka chinhu chinouya, sei muchigara makangonditsamwisa muchingondituka-tuka? Havaizongotsinga mukana. Ndobva ndaona nyaya yangu haisi kumeka sense. Ndobva ndabhuloka baba, ndobva ndabhuloka mai. Of late ndobva ndakataurawo nemunin'ina, asi haazoti ndinogara ipi chaiko. Saka ndiyo nyaya yangu. Ndinogara ndakagara muchipatara. Ndakiwo zvinongoitawo Mwari, ndine pekugara. Asi ndinozotambura mabasics nguva nyaya yekuti ndogara ndichirwara. Kuti ndishande every time hazviti. Zvikaramba zvakadai, kuZimbabwe kwacho ndakafamba. Ndanzwa vainotaurwa naBozvongora vemuredhiyo vanotora mari havapedzi dambudziko. Mari dzavanozodeedzera kuti dambudziko ripere unenge usina, unenge uchirwara. Apa ndakabva muoperation irino ragore rechi2. Last week ndakaita svondo ndiri muchipatara, ndakangotanga kungorwadziwa mudumbu nemusana. Vati mune mapundu madiki nerimwe cyst remuchibi rinogara mumazai. Chiroti zvinhu zviya zvamo uye zviri kutomera zvatowanda. Hazvisati atozvapa 30 asi zvamo zvawanda. Saka ndiro dambudziko rangu. Ndanzwa nekufamba. Problem yangu haisi kupera. Hope dzandinorota ukatodoka ndotozoti handina rugare. Dai kuri kunzi waikwanisa kunwa mapirisi ekuti haurari pamwe zvaita nani. Ndanzwa nekurwara. Hakuna pirisi rinoshanda. Nyangwe ndikanwa pain killer ripi, hakuna pirisi richashanda. Ndinogara nepain kunge munhu ane cancer. Vakanonditarisa cancer last year December, kati cancer hamuna. Mabhunda aya akadzoka full time. Ndodi ndikaita nhumbu iri kubva. Wacho wekuti kudana naye anoda munhu anorwara dai ane simba rekumirira matambudziko akadai ndiani. Ndoendawo kupi, ndonogarawo kupi, ndatambura ndibatsireiwo. Kwandinogara ndakutaurira mukoma Nhasha, asi nenyaya yekuti ndiri kutyawo, kana pana anozivawo ndibatsireiwo. Vanobatsira vacho vanzwa nekukonitorera mari. Ko zvinozvi mari handina mari yekutoti ndingada kuti mari handina. Ndinogara ndichirwara, ndinogara ndiri muchipatara. Saka ndichazondodii kuchipatara vakati tinenge taakucheka. Mapunda acho vaiti achiri madiki asi ari kutokura. Saka vanondichekazve here.
Ndikarara mhere this time. Kubva ndopareto ndakafaka 5 ndinofa ndichimuka ndonzi dzokera nguva isati yakwana. Paunodzoka kudai hausi kukwanisa kufamba, hausi kukwanisa kudii, ndibatsireiwo, ndatambura. Nyangwe muno muJoni kana pane waanoziva wanobatsira kana wanoteerera ndibatsireiwo. Namba dzangu mukomana nadzo. Kudzokera kuZimbabwe ndinonogara nani. Munin'ina hakuiti, kuna mai hakuiti, kuna baba hakuiti. Baba ukavaisira meseji mazuva andisati ndavabhuloka vainditi unodei, une mari here, kana usina mari uri kudei, ndokutaura kwababa. Ndakazongoona kuti zvakangofanana. Kuita nherera inoisa maruva pane makuva iri nani pane kuita nherera inofamba. Saka ndibatsireiwo. Ndinova ndakamira naye pari zvino.